Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nasi ndawe nenyaya inonzwisa tsitsi yemakorokoza 7 akadonerwa nemugodhi kurenmine iri kubindura. Muri Zimbabwe nyaya iri kunzwisa tsitsi zviri kunzi makorokoza aya akapinda achimaina gold siri pamutemo. So parikunzi pavakaputitsa madynamites avo ndopakaita kuti mugodhi uyu uwire uchivavharira mukati momo. Chiitiko chakaitika musi wa 22 June. Asi zviri kunzi nanhasi kubva musi wa 22 uyu parikunzi pakwanisa kuburitswa mitumbi yevarume vanokwanisa kuita 3. Vamwe 4 varikunzi havasikwanisa kuburitswa nenyaya yekuti mishini iri kushandiswa isu kwanisa kusvika pavakanga vari. Mune Zimbabwe nyaya iri kunzisa tsitsi mugodhi uyu uri kunzi pari zvino wakatovharwa ende wagadwa nemapurisa, hapana ari kukwanisa kunge achipinda ipapo. Pane maoperations ari kuitwa nemainjiniya epa Rainmine pamwe chete nepa Federal Baker. Mune Zimbabwe nyaya inozvisa tsitsi tinongoshuwira kuti dai varume ava vakwanisa kuretrivwa mitumbi yavo. Tichange tichikupai zvizere panyaya iyi pamazuva anotevera. Please don't forget to subscribe to our channel kuti tirambe tichikupai maupdates pazvinhu zvinenge zvichiitika munyika ino yeZimbabwe.